Ruka chitsauko chekutanga. Vazhinji vakaedza kurondedzera nhoroondo dzezvinhu zvakaitika pakati pedu, sokuturirwa kwazvakaitwa kwatiri naavo vakazviona kubva pakutanga naivozve vari varanda veshoko. Naizvozvo, sezvo neniwo ndakanyatsoongorora zvose kubva pakutanga, ndakati zvakanakawo kuti ndikunyorerei imi Teofilo mune mukurumbira nhoroondo ndichinatsotevedzanisisa kuitira kuti mugoziva chokwadi chezvinhu zvamakadzidziswa. Panguva yaHerodhi mambo weJudhea kwakanga kuno muprista ainzi Zekariya, akanga ari weboka rouprista hwaAbhija. Mukadzi wake Erizabheti akanga ari chizvarwa chaAroni. Vose vakanga vakarurama pamberi paMwari, vachichengeta mirayiro yaShe yose sezvaakatema, vasina zvavangapomerwa. Asi vakanga vasina vana, nokuti Erizabheti akanga asingabereki, uye vose vari vaviri vakanga vachembera kwazvo. Mumwe musi Zekariya akati ari pabasa reboka rake uye achibata somuprista pamberi paMwari, akasarudzwa nomujenya maererano netsika youprista kuti aende andopisa zvinonhuhwira mutemberi yaShe. Uye nguva yokupisa zvinonhuhwira yakati yasvika, vanamati vose vakaungana panze vachinyengetera. Ipapo mutumwa waShe akazviratidza kwaari, akamira kurutivi rworudyi rwearitari yezvinonhuhwira. Zekariya akati achimuona, akavhunduka uye akabatwa nokutya. Asi mutumwa akati kwaari, usatya Zekariya, munyengetero wako wanzi, mukadzi wako Erizabheti achakuberekera mwana mukomana, uye unofanira kumutumidza zita rekuti Johani. Iye achava mufaro nokuparisisa kwamuri, uye vazhinji vachafara nokuda kwokuberekwa kwake, nokuti achava mukuru pamberi paShe. Haafaniri kutongonwa waini kana zvinonwiwa zvose zvakaviridzwa, uye achazadzwa noMweya Mutsvene kunyange kubva pakuberekwa kwake. Achadzorera vanhu vazhinji vaIsraeri kuna She Mwari wavo, uye achafamba pamberi paShe mumweya nomusimba raEriya, kuti adzorere mwoyo yamadzibaba kuvana vavo, uye kuti vasingateereri vadzokere kuuchenjeri hwavakarurama, kuti agadzirire vanhu vakagadzirirwa kugamuchira Ishe. Zakariya akabvunza mutumwa akati, ndichazviziva seiko izvi? Ini ndava murume mutana uye mukadzi wangu achembera kwazvo. Mutumwa akapindura akati, ndini Gabhurieri, ndinomira pamberi paMwari, uye ndatumwa kuti ndizotaura newe, uye kuti ndizokuudza nhau dzakanaka idzi. Uye iye zvino uchava chimumumu, uye uchatadza kutaura kusvikira pazuva razvichaitika, nokuti hauna kutenda mashoko angu, iwo achaitika nenguva yawo. Zvichakadaro, vanhu vakanga vakamirira Zakariya vakashamiswa kuti akanga atora nguva yakareba kudai seiko ari mutemberi. Akati abuda, akasagona kutaura navo. Vakazviona kuti akanga aona chiratidzo mutemberi, nokuti akaramba achitaura navo namaoko, uye akaramba ari chimumumu asingagoni kutaura. Nguva yokushumira kwake yakati yapera, akadzokera kumba kwake. Shure kwaizvozvo, mukadzi wake Erizabheti akava nemimba uye akaramba akazvivanza kwemwedzi 5. Akati mumwoyo make, Ishe andiitira izvi. Mumazuva ano akaratidza nyasha dzake, uye akabvisa kunyadziswa kwangu pakati pavanhu. Mumwedzi wechitanhatu, Mwari akatuma mutumwa Gabhurieri kuNazareta, guta riri muGarirea, kumhandara yakanga yatsidzira kuwanikwa nomurume ainzi Josefa, chizvarwa chaDhavhidhi. Zita remhandara iyi rainzi Mariya. Mutumwa akasvika kwaari akati, kwaziwa, iwe wakanzwirwa nyasha zvikuru, Ishe anemi. Mariya akatambudzika zvikuru namashoko ake, uye akashamiswa kuti kukwaziswa kwakadai ndoko rudzii.
Asi mutumwa akati kwaari, usatya, Maria, iwe wanzirwa nyasha naMwari. Uchava nomwana uye uchazvara mwanakomana, ugomutumidza zita rokuti Jesu. Iye achava mukuru uye achanzi mwanakomana wokumusoro-soro. Ishe Mwari achamupa chigaro choushe chababa wake Dhavhidhi, uye achatonga pamusoro peimba yaJakobho nokusingaperi. Umambo hwake haungatongokura. Maria akabvunza, mutumwa akati, ko izvi zvichaitika seiko sezvo ini ndiri mhandara? Mutumwa akapindura achiti, Mweya Mutsvene achauya pamusoro pako, uye simba rokumusoro-soro richakufukidza. Saka Mutsvene achazvarwa achanzi mwanakomana waMwari. Kunyange hama yako Erizabheti achava nomwana pamazuva okwegura kwake, uye mwedzi uno ndowechitanhatu kuna iye ainzi asingabereki, nokuti hakuna chinhu chisingagone kuna Mwari. Maria akati, Ini ndiri muranda waShe, ngazviitike hazvo kwandiri sezvamareva. Ipapo mutumwa akabva paari. Panguva iyoyo Maria akagadzirira ndokukurumidza kuenda kune rimwe guta romunyika yezvikomo yeJudhea, uko kwaakasvikopinda mumba maZakaria akakwazisa Erizabheti. Erizabheti akati anzwa kukwazisa kwaMaria, mwana akakwakuka mudumbu make. Ipapo Erizabheti akazadzwa noMweya Mutsvene, akadanidzira nenzwi guru achiti, Wakaropafadzwa iwe pakati pavakadzi, uye akaropafadzwa mwana wauchazvara. Asi ini ndanzwirwawo nyasha seiko, zvokuti mai vaShe vangu vauye kwandiri. Pangosvika inzwi rokukwazisa kwenyu munzeve dzangu, mwana ari mudumbu mangu abva akwakuka nomufaro. Akaropafadzwa iye akatenda kuti zvakataurwa kwaari naShe zvichaitika. Maria akati, Mwoyo wangu unokudza Ishe, uye mweya wangu unofara muna Mwari muponesi wangu, nokuti akanga ane hanya nokuninipiswa kwomurandakadzi wake. Kubva zvino marudzi ose achanditi ndakaropafadzwa, nokuti iye wamasimba andiitira zvinhu zvikuru, zita rake idzvene. Ngoni dzake dzinosvika kuna avo vanomutya, kubva kumarudzi kusvikira kuna mamwe marudzi. Iye akaita mabasa esimba noruoko rwake, akaparadzira avo vanozvikudza mundangariro dzemwoyo yavo. Akabvisa vatongi pazvigaro zvavo, asi akasimudzira vanozvininipisa. Akagutsa vane nzara nezvinhu zvakanaka, asi akadzinga vapfumi vasina chinhu. Akabatsira muranda wake Israeri, achirangarira kuva nengoni kuna Abhurahama nezvizvarwa zvake nokusingaperi, kunyange sezvaakareva kumadzibaba edu. Maria akagara naErizabheti kwemwedzi inenge mitatu, uye ipapo akazodzokera zvake kumusha. Nguva yakati yasvika yokuti Erizabheti ave nomwana wake, akazvara mwana mukomana. Vavakidzani vake nehama dzake vakanzwa kuti Ishe akanga amunzwira ngoni huru, vakafara pamwe chete naye. Pazuva rorusere vakauya kuzodzingisa mwana, uye vakanga vachizomutumidza zita rababa vake Zakaria. Asi mai vake vakati, Kwete, anofanira kunzi Johani. Ivo vakati kwaari, Pakati pehama dzenyu hapana munhu ane zita iroro. Ipapo vakataura namaoko kuna baba vake kuti vazive zita raaida kupa mwana. Iye akavakumbira pokunyorera, akanyora kuti zita rake ndiJohani. Uye vose vakashamiswa nazvo.
Pakarepo muromo wake wakazarurwa uye rurimi rwake rukasunungurwa. Akatanga kutaura achirumbidza Mwari. Vavakidzani vose vakazadzwa nokutya. Nomunyika yose yezvikomo yeJudhea vanhu vakataura pamusoro pezvinhu izvi zvose. Munhu wose akazvinzwa akashamiswa nazvo, vakati, mwana uyu achava akadiniko? Nokuti ruoko rwaShe rwaiva naye. Zakariya baba vake vakazadzwa noMweya Mutsvene uye vakaprofita vachiti, Ishe, Mwari waIsraeri, ngaakudzwe, nokuti akauya akadzikinura vanhu vake. Iye akatisimudzira runyanga rworuponeso muimba yomuranda wake Dhavhidhi, sezvaakataura kubudikidza navaprofita vake vatsvene vekare. Iko kuponeswa kubva kuvavengi vedu naparuoko rwavose vanotivenga, kunzwira madzibaba edu ngoni nokurangarira sungano yake tsvene, mhiko yaakapikira baba vedu Abhurahama, kutinunura kubva muruoko rwavavengi vedu, uye kutigonesa kuti timushumire tisingatyi muutsvene nokururama pamberi pake mazuva edu ose. Uye iwe, mwana wangu, uchanzi muprofita wokumusoro-soro, nokuti uchatungamira pamberi paShe kuti umugadzirire nzira, kuti ape vanhu vake ruzivo rworuponeso kubudikidza nokuregererwa kwezvivi zvavo, nokuda kwomwoyo munyoro waMwari wedu. Naye zuva richatibudira richibva kudenga, kuti rivhenekere pamusoro paavo vagere murima nomumumvuri worufu, uye kuti usesedze tsoka dzedu munzira yorugare. Uye mwana akakura akava nesimba mumweya, uye akagara mugwenga kusvikira azoonekwa pachena kuvaIsraeri.